Mukoma, tingada kuti mutaurewo kumhuri yeZimbabwe magariro amaita namukoma wenyu, uyezve kuti kuvape hwake muupenyu hwenyu waibatsirudza chii mukati mechiraramo chenyu, uyezve kuti marasikirwa nei nekushayika kwaakaita. Kwaita wewe kushayika kwangazi zvinokurwadza here? Waikubatsira nei? Chaikutengera? Dzimirai zvaro. Wainditengera. Waikutengera chini? Hembe. Vana vedu vofarira kupikwa munyika yavo yechipikirwa. Munyika yedu yeZimbabwe yatiri kuti yakasununguka, vana vofarira kupwa. Wesisi tiri kurwadziwa kuti kunoku ndiko kumusha kwababa, asi vana vari kufa, vari kuparara. Alright mama, mungaitawo ruzivo iroro rwekuti vakaponda ava vari mumaoko emapurisa here kana kuti havasati vazivikanwa kuti ndivanani vakapara mhosva izvi? Vakaponda sofa. Awo ari pamusoro awo ndo madhofure make awo anga achida kuti agovakisa, saka aizotokwidza toenda kwanga achivaka imba yacho musoro. Isusu veHadzira 263 tinoenda kwaitikira nyaya apa tanga taenda kuzvishavane kunotora nyaya ya12 yarwadza nyika yese yeZimbabwe mufiro waakaita. Tichakurukura nevatichakurukura navo pavhidhiyo rino, ende muchaona zvizere pavhidhiyo rino iri. Vachada kubatsira, ngatibatsirei mhuri iyi nekuti iri panguva yakaoma. Mhuri yeZimbabwe munguva ino tina mama vatiri kukurukura navo. Mama, tichada kuti muzivise mhuri yeZimbabwe kuti ukama hwenyu nemufi wanga wakamira sei, uyezve mufi uyu maigarisana naye sei? Alright, ini chokutanga Poshi ndinonzi Amai Tsapi. Ndiri mushakabvuwa shaika muzukuru wangu, baba vake mwana watete vangu, saka A12 muzukuru wangu, ndiri gogo vake. Alright, mukomana uyu mukurarama kwake kwaaita airarama upenyu hwakaita sei, zvekuti aiita zvehondo here nevanhu? Magarisiro amaiita naye mukomana uyu maimuona sei mama? Mukomana uyu anga asina kana violence nevanhu, anga ari mukomana akarurama, anga achitorisi nyerere. Ndiye umwe wavakomana vanotogarisana navo muno muraini, tichitomuona ari mwana une hunhu netsika. Uye pakurarama kwake mukomana uyu ndiye anga ari mudiki mumhuri muno, achitori mudiki kudaro ndiye anga ari breadwinner pamusha pano. Ndichiti breadwinner pamusha pano, mukomana uyu ari kuchengeta baba, ndiye anga chengeta baba vake. Baba vake avo vari apo vari kutambudzika nemakumbo, makumbo avo akazvimba, havakwanisi kufamba. Zvakare ndiye anga achengeta mama vake. Mama vake avo vari apo vane dumbu rakazvimba, vane makumbo akazvimba, vane chigwere chemwoyo, saka iye ndiye anga achitoriritira. Zvakare pane mukomana wamunoona akagara padhai, uyo akaremara, ari kurarama nehurema, haana chaanokwanisa kuita kana kudini, kana even kutaura chaiko hakwanisi. Mukomana uyu haana kana kumboenda kana kuchikoro, asi mukomana uyu ndiye anga achiita zvese, ndiye anga achibata basa rese. Zvamunoona pano pamusha, mukatarisa kuzvese zvigutsa zvechibage izvi, ndiye aitoita zvetimba udye, timba ugute. Ndiye achitoenda kudhamu uko achinobata hove, uye otengesa hove, owana chikafu, oritira vabereki vake. Sekukurawo kwanga kuchiita mukomana, anga afungawo kuvaka imba yake yatozosiyirira panzira, pawindow level iri pachikomo apa. Ndofunga kudai tichazofamba tokuratidzai. Anga atovaka imba yake netoilet yake, saka zvinhu zvatogurisirwa paupenyu hwake. Zvakadaro ini chiri kunyanya kundirwadza nechekuti tikatarisa chimiro chiri pamusha pano, tinotoona kuti patosara nedambudziko guru. Amai vake chaivo chaivo havakwanisi kana chavari kuita, dumbu rakazvimba kudaro. Vanogara time and again vachienda kuchipatara, vanoda mapirisi. Mapirisi acho anotengwa, vanoda kuenda kureview. Pavanongoenda kureview yega yega, hari pane vachidiwa mari $20 yekureview, mari yamatablets. Panodiwa mvura, pane ngoro, ndofunga muri kuona ngoro idzo, vane madhongi avo maviri. Mukomana uyu ndiye achiti akabva kudhamu kunobata hove dzake, ouya osunga ngoro vonochera. Isusu nzvimbo yedu yatiri kurarama nayo iyi haina zvibhorani,
Tiri kutochemawo chaiko kuti dene tawana kana zvake dhona kana ani vaticherera zvibhora. Asi chotirwadza ndechekuti tisusu tiri muno munzvimbo mapurezidendi tiri kutambura. Amai ava vakazvimba dumbu ava havangakwanisi kufamba kubva nhasi kuenda mhiri kwamunoona uko kuMagwema irrigation scheme uko mukaona miti yamunoona iri kuzasi uko ndokune rwizi runonzi Sabi River. Ndokwavanonochera mvura. Kwanga achienda mukomana nenengoro nemadhongi ake maviri onochera mvura mumufuku kwete mumatsime kana kuti pachibhorani, mumufuku. Chiri kundirwadza sambuya vake ndechekuti nhasi amai ava vachasumuka here vakanochera mvura kumufuku ikoko kuti vazowana mvura yekushandisa pano pamba. Ivanga hombe ratasirwa nemukomana uyu. Tiri kurwadziwa zvikuru, tarasikirwa chaizvo naAtwell muzukuru wangu. Mama, shoko rerufu, shoko rekuti mukomana apondwa rakasvika sei munzeve dzenyu? Shoko rerufu rakasvika makuseni. Tanga takatogara tatomuka chituti chakuenda kunochera mvura ikoko kumufuku handiti. Saka pakaviya foni tete vake vachibva vafona vakati hagogo zviri kunzi Atwell akapondewa madeko asi ari kunzi ari kuWhite. Saka zvanzi ari kuWhite asi anzi ari paOxygen. Ndobva ndati ari paOxygen ko waendako ndiani? Zvikanzi paenda baba vake vachibvira baba munini vake nokuti baba vake havakwanisi kuita sei kufamba nehanzvadzi yake. Saka asi anzi pari kudiwa $60 yekuti aende kupi kugweru yeambulenzi. Saka takati shame hapana mbopera kana 2 minutes ndobva musikana tete vake vafona futi akati mama zviripi mukomana anzi azorora. Ndomasvikiro akaita shoko riwo. Alright mama, kubva mukomana uyu afe kusvika avigwa makamboonawo bhodhi yake? Ehe, ndakaiona. Mungaita ruzivo rwekuti anga akarohwa pai? Pandakaona pabhodhi viewing pandakaita ndakaona antanenge ari mukofini. Ndakaona pano pasaidhi pake apa panzeve apa ndopanga paine mastitch anga aripo semunhu anga akangodai. Ndokwandakaiona. Then ndakazoona hangu mavanga postmortem. Alright, postmortem yaitaura kuti mukomana akarohwa nei uyu, kana kuti mungaita ruzivo rwekuti airohwa nei mukomana uyu? Postmortem hatisati tambopiwa maresults, havana chavakambotipa. Alright, asi mama mune ruzivo rwekuti anga arohwa nei? Zveruzivo ndingatadza nokuti kokungofungira. Vamwe vari kuti unoita sokuti wakakachwa wakatemwa namabhemba, vamwe vanoti unenge wakakachwa nemadombo nokuti pavanoti pavakamuwana panga paine zidombo zihombe. Saka hatisi kunyatsoziva kuti mabhemba kana kuti idombo. Asi zvinhu izvi chiitiko ichi zvatonyanya muno muzvishavani. Zvatonyanyisa. Vana vedu vari kupera nekuurawa. Vana vadiki muzera raAtwell vari kupera nekuurawa. Vana vedu vofarira kupiko munyika yavo yachipikirwa. Munyika yedu yeZimbabwe yatiri kuti yakasununguka. Vana vofarira kupi. Wesisi tiri kurwadziwa kuti kunoku ndokumusha kwababa. Asi vana vari kufa. Vari kuparara. Alright mama, mungaitawo ruzivo iroro rwekuti vakaponda ava vari mumaoko emapurisa here kana kuti havasati vazivikanwa kuti ndivanani vakapara mhosva izvi? Vakaponda sofa hatisati taziva. Pana bhuti ava tanga vangatomboenda kupolisa havasati vatipa feedback. Ndofunga mungosvikiranwa navo vaya vati havakwanisa kuwana kutaura police report yavati vaudzwa. Saka sofa hatisati tava nefeedback yekupolisi kuti zvakamira sei. Akaponda acho abatwa here kana kuti hasati. Alright. Pakaponerwa mukomana uyu panga pava nenguva yakareba sei musina kunzwa kesi yekupondwa kwemunhu kubva pafa mukomana uyu? Panga pava nenguva yakareba sei pasina kupondwa vanhu? Nguva yakareba zvangu handingazonyatsoziva kuti yanga yakareba sei, asi panoratidza kuti patova ndingati patori panzvimbo panosiitikira zvinhu zvakaita saizvozvo. Kubirwa kana kupondwa? Kubirwa, kupondwa zvese. Chimwe chikuru chandiri kuchema ndechekuti iro bhawa iroro reRoad Parrot dene raikwanisa ravhariwa nokuti bhawa iro ratipedzera vana. Nekurwadziwa kwandiri kuita izvizvi ndinotonzwa kuti dai ndakwanisa, dai ndaikwanisa ndaiwana simba ndaitonoriivhara zvangu ini sambuya vake kutonorivharisa nokuti tiri kutipedzera vana. Ndopatinokwirira mamotikari edu zvitsviriyo zvinouya kuno. Saka pega pega patinongosvika ipapo tichagara takangorangarira Atwell kuti Atwell apo paAtwell apo paAtwell. Pega pega patichapinda muzvishavani tichiona bhawa iroro reRoad Parrot tongoti deri isiri Road Parrot dei tine mwana wedu. Alright. Bhawa iri harina makamera here?
Vanotaura vanoti rinawo maCCTV, rinawo. Asi hamuna kubvunza kuti chii chakaitika here pamukomana uyu? Anga asiri mubhawa iri here? Vanotaura vanoti akapinda mubhawa imomo, akapinda zveshuwa, asi akuzobuda kwake hatisi kuziva kuti zvakafamba sei. Pamwe hatisi kuziva, ndinganyepa kana kutaura nhema. Alright. Mashoko ekupedzisira muda kusiyira kumhuri yeZimbabwe angava mashoko akaita sei? Mashoko andingada kusiyira kumhuri yeZimbabwe ndekuti isusu semhuri yekwaMbole tinotochemawo rubatsiro. Ndofunga ndakujekesarai zvese zviripo pamusha pano, mega mukazviona kuti pakamira sei, chimiro chiri pano. Chatachitochema nechekuti sezvo mukomana anga akatenga mukatasapo paimba iyo pane mazen'e ayo akapetewa ayo, ndo ake anga achida kudii kuvaka imba yake uko yemarata. Dei zvaigona iva vabereki vake vari pava vachivakirwawo zvavo, vapedzisavo kuvakirwa imba yake iyoyo, agokwanisa kuita sei, agokwanisawo kugara imomo nekubatsirawo kana chikafu nembatya kana chibhorani. Chibhorani ndo chatinotonyanya, nekuti kutaura izvezvi kudai tisu tiri pano handiti tichiri panhamo. Patinongopedza nhamo, amai vachasara vachererwana nemvura. Iko kwandiri kutaura kumabwe matema uko, kumufuku morwizi, nonofukura mumufuku murwizi, tochera mvura imomo touya nayo. Patichaenda kudzimba dzedu kumwe isu hatizogari pano, handiti tiri vechikamu, tichabvaoka apa takaunganira parufu. Asi patichazotsuduruka vachasara vachinochererwana nemvura, havagoni kufamba. Mapirisi vachamawana kupi? Hongu hama tingakwanisa kuti nhasi wawana $2 wotengawo mapirisi, asi hazviitiki nguva dzese. Saka totochemawo rubatsiro kuti tibatsirwe amai vomwana nababa vomwana vese varwere pano. Aiwa, tatenda mama nemashoko enyu. Tinoimba kuti mhuri ichawana rubatsiro. Tinotenda. Makadii yenyu mama? Tiripo. Munokwanisa kutizivisa kuti muri chii chemushakabvu wedu akafa mushure mekunge apondwa? Tiri tete vake, hanzvadzi yababa vake. Muri tete vake, hanzvadzi yababa vake. Muchinzwa chiitiko ichi chimakanzwa sei chichisvika munzeve dzenyu? Takatofenta pandakanzwa zvichisvika munzeve dzangu. Ndakarwadziwa zvikuru nokuti ipapo tatode takwanisa wiki mai vangu vashaika. Tichitonobata imwe wiki Sande, takavachengeta Sande. Totokwanisa Sande, ndohwamande kwai mwana wapondwa. Ndakarwadziwa zvikuru, nanhasi ndiri kurwadziwa zvikuru. Neronda pakati pomwoyo wangu. Alright, mama, sekuziva mwana wenyu makuriro akaita mukomana uyuyu, mungatiudzawo kuti raramo yake yanga yakamira sei? Airarama sei? Aiitawo zvekunetsana nevanhu here? Aive munhu akaita sei paairarama? Uyu wanga ari mwana usina muromo nomunhu. Dunhu rose ringapupura kuti hakuna wakabudza kuti pfutseke. Hakuna chomunhu chaakatora. Haanga asina nharo nomunhu. Anga ari mwana anorarama nokuzvibatira namaoko ake, kukanya zvidhina, kutema huni. Izvezvo anga avaka imba yake iri pamusoro apo, haisati yatombopera, yasi yairi yotosvika pahwindo level. Ukatarisa paside pechikoraund apo pane madoo frames ake akatenga namazen'e amunoona ari pamusoro apo. Ndeake anga achida kupfurira imba yake. Ane toilet yake yanga atochera pakati pevhiki ipapa, haasati atoipedza kuti achidoti anoivakira asati apedza. Pane zvidhina zvaasiya pazasi apa nezvaasiya pamusoro apa kuti avakewo imba yake semwanawo anozviitirawo simba rake. Haana kana noizi nemunhu. Mai vake murwere ane chirwere chomwoyo, avo vakagara vakatosvimba makumbo, havakwanisi kufamba. Plus chindiudza kuti nhasi wanzi mai vomurume vashaika. Kuchibva zuva vakatobudiswa muchipatara nemusi weSande, asi Sande hakudhischarge vanhu, but nokuda kwokuti vakataura kuti vamweni vangu vashaika ndiri muno, vakadhischargewa kuti chindai mochengeta vamweni venyu. Tichitobata imwe Sande tozorora vanga, Mande toudzwa kuti mwana wafa zvisina tsarukano, achifa achipondewa. Saka zvakavabata. Izvezvi madiko hatina kuvata, taraizvo vakaita kuzvimba kumeso. Hatina kuvata, BP yakakwira, vane chirwere chomwoyo. Hapana kana mari, ndiye anga ari bread winner, zvokuti akaenda kuhuna mari yaawana ouya oti mapiritsi, oti chinyi, pano mukomana uyo une chiheti chegireyi uyo chirema ndiye mukuru kwaari, but iye ndiye anga achiona kuti mwana wamai vangu wapfekei, wadlei, wadini. Baba vake avo vanotonzwa makumbo, havakwanisi kufambawo. Iye zvino atozvimbawo. Vanhu vatatasira kuenda kuchipatara vose, but rubatsiro rwacho rwokuti tivaendese vose kuchipatara hatina mari. Alright. Mukomana uyu mumba mavo vanga vakazvarwa vari vangani? Vakazvarwa vari
7. 7 but ndiairiritira vamwe. Vamwe vasikana. Alright. Isusu munzwiro wataita nyaya patambokurukura nababa, zvanzi mukomana uyu akawanikwa akapondwa asi akazoendeswa kuchipatara uko kwaasina kuzopedza 10 minutes achibva afa. Makaendawo here kuchipatara uko? Aiwa, ini ndakasara, ndakandiri munhu anga asara achigadzira kutevere nemachira. Saka ndisina kutokwira, ndakazonzwa vanga vatanga kusvika vodoti chiregai mukomana azorora. Alright, mama, sekunzwa kwenyu chiitiko ichi kusvika pakuzopondwa kwaita muzukuru wenyu uyu zvakafamba sei? Mwana uyu andida kudza kuti anga ari mubati wake wemaoko. Akanya zvidhina zvake ndokutengesera vamwe mai vomuno muraini. Saka ndobva apuwa mari yake. Iye akati anonotsvaga chinyi, akaenda kutauni. Iye akangobva sokuti ari mudhuze, munhu haataurika paanenge achiinda, so munhu anenge ane mari yake. Isi aingofunga kuti ari muno muloka, so mwana anga asingajairi kuenda kutauni. Asi takazongoshamisika kunzwa kuti chinyi, kuseni tongodzwa kuti kwai mwana wapondwa uri muchipatara, but uri serious wokuti hapana kumira mushe. Asi taingofungira kuti uri muno mudhuze. Alright, mukomana uyu aidhakwa here? Anga asingadhakwi zvokutoti aidzadzarika. Aingomwa zvokuti munhu anomwa asi anga asingadzadzarika. Alright, tete. Tete, muchiona imimi kubva pafa mukomana uyu makambomuonawo here bhodhi yake? Aiwa, hatina. Hamuna kwanisa kuiona? Alright, saka zvichemo zvamuinazvo kumhuri yeZimbabwe kana kuti muchitaurawo pamusoro pedunhu rinori, chingave chiitiko chekutanga here chakaitika ichichi? Uyezve tingataura here kuti nzvimbo inoyi ndohunhu hwayo kuti pari kutopondwa vanhu kana kuti ndezvekutanga? Munzvimbo inoyi ndozvekutotanga kupondwa munhu achitourawa. Tatakazvinzwira kwaMusipani ndokwakambopondewa umwe akavurawa. But pano panzvimbo ino uye nomudzinza redu ndiyo mwana wokutotanga kupondewa akafa. Takatisina izvo zvakadaro. Tambokurukura nevamwe vakataura kuti pabhawa irororo pato nemunhu wechi3 atove munhu wechi3 achipondwa. Chingava chokwadi? Ichokwadi zvokuti atova wechi3. Alright, asi bhawa iri rine kune dunhu renyu kure nekure, saka hariverengwe sedunhu rinori. Saka mataura kuti munhu 1. Alright, aiwa, chikumbiro chamunacho kumhuri yeZimbabwe, mungada chikumbiro chakaita sei zvese zvamuri kuda panguva yakaoma kudai so? Ini chikumbiro chandanga ndichida hangu ndachikumbira rubatsiro rwokuti takwanisa kuwanawo mari kana dhokita chaiko kuti mamai ake nababa vake vatariswe samai vacho, mozwa chirwere chomwoyo chinonetsa. Uye vakaramba vachifungisisa kudai, tinozoka rikamangwana tadzokazve zvava zvino. Saka ndachikumbirawo rubatsiro rwokuti cash or kind kuti vabatsirike. Uye somunhu anga avaka imba yake kuti tiwane rubatsiro rwokuti tiipedzise, nokuti zvimwe zvose zviripo asi masamende hapana. Nechimunobhudhi vake avo kuti vawanewo rubatsiro, kuti vawanewo hembe vadiniwo. Alright, mama, imimi sekufunga kwenyu zvii zvingaitwe kuti matambudziko ekupondwa kwevana aite mashoma munzvimbo inoyi yeShamva yeZvishavane? Inaifunga kuti kana mabhawa kana nzvimbo idzo dzinenge dzatonzi dzatanga kutsusa, ine pakatonzi zinzvimbo sezvakaita kwana Musipani uko, chinzvimbo chakaita chisango, vakabvumira kuti vape vanhu mastenzi vagarise vanhu panzvimbo yakaita chisango, nokuti pabhasi stop munhu anoburuka bhazi achienda kumba kwake, inzvimbo yekuenda kumagirosa, pane magadheni aripo, nokuti unenge uchinoenda kugadheni wokari kwewapondwa, unoenda kumagirosa wokari kwewapondwa. Ngambori papiwa vanhu mastendi vavake panzvimbo dzakadero padhuze ipapo kuti kudai tingavharidzira zvimwe zvinhu. Awa, tatenda mama nemashoko amatipa. Makasembere baba? Tosimba maadini. Awa, tiri right. Tichada kuzivawo kuti imimi ukama hwenyu nemufi wanga wakamira sei, muri chii chemufi baba? Mwana womukoma. Mwana womukoma wenyu. Alright, kugara kwaaiita mukomana uyu maimuziva ari munhu akaita sei, aiita zvekunetsana nevanhu here? Anga asinganetsani, anga ngova home defender chete. Aigara ari kumba? Munhu achingova kungobatsira pamabasa chete, kwete kugwana munhu. Alright, mukomana uyu mukugara kwaaiita aienda kubasa? Basa rake rari nguva ramaricho, nokuenda kuchikoro koza chete. Alright, toda kuzivawo kuti kubva pafa mukomana uyu hama kuitora sei nyaya iyi? Ndio chiitiko chekutanga here chakaitika mudunhu rinori kupondwa kwakaita mukomana uyu? Mufamily medu ndekutanga. Ko mudunhu rinori? Mudunhu rinori totaridza kuti wado wawepiri. Zvichiitika zvinezvi?
muwadi 10 muwadi 7 Ichiitiko zvaitika pamwe panhu pamwe chete here kana kuti zvaitika kunhu kwakasiyana siyana? Kwakasiyana. Ukuwadi 7 ndiwe Bhindura, wakapondekwa Bhindura. Alright baba. Ukuwadi 10 wari, asi ukuwadi 7 uno ndiwe Zviyavana. Alright. Kumhuri yeZimbabwe mungada rubatsiro rwakaita sei kana kuti vakuru venyika vari kuona mungada rubatsiro rwakaita sei? Vakuru venyika taichikumbirawo kuti zvinhu zvarega kuva zvine mabato okupana kana kuti kusheyana kunoitwa mari dzingava dzehurumende. Tinoona kuti rimwe divi rinongopiwa mari sezvakaita maovheta anongopiwa kuti imwe mari, sezvakaita vana mujibha havana chavari kuwana, uyezve mwana wavo mukuru wana mujibha but hakuna chavari kuwana. Vanoda kuziva kuti havana chiri kudowanikwa cherana mujibha kubva pakapera hondo. Tikatarisa kuti tave ne 45 years vana mujibha havana chavakawana, asi maovheti nevanhu vakasungwa chavamwe vakasungirwa mhosva dzisiri idzo dzehondo asi vari kutambira izvezvi. Zvinogwadza isu kuti nesu tiri vana vakasariwa nemuhondo tichisigwa zvinhu zvakadai. Saka vana izvezvi vari kutora kuita zvinhu dambe rekudogwa nechombo ndo radova kuita nekuti havana chandingaita ini baba vacho, iye wana chaangaita iye. Hapasina chatiri kupiwa chero hurumende iri kupa vanhu vari kuno rusarura. Unokumusha chaiko chaiko ndichiudzwa kuti ini nditsvake zanga 10 kg ndinopa hurumende kuti inde kuna sabhuku zviinde kunhangire zvichindi ini ndisina chandinacho. Zvinoda kuti gwadza seizvezvi ndiri pakufigwa, ndiri pakufunga zvo ndogadzirisa sei kuti ndiwane 10 kg ini mumba musina chinhu. 10 kg iyi inenge ichienda kupi? Sorry pai kwasabhuku yoenda kuhurumende. Handi zvinhu zvinogwadza izvozvo. Inoenda every iri kutanga kudoti kwaenda pokutanga kutotanga izvizvi. Hanzi zvichimboitirweiko kuti chero usina kukohwa kwai 10 kg ngaiuye kwasabhuku. Saka zvichireva kuti tadzokera muna Smith, kana takatarisa todorova tiri kudzokera muna Smith, tiri kudoshungurudziwa. Alright, ndine mubvunzo kuti pa 10 kg iyi iri kubatsiridza chii kwasabhuku? Ndeyavo hatisiri kuziva kwai inoenda kuGMB, kwai zvichabatanidzwa zvikuenda kuGMB. Saka hatisiri kuziva kuti zvichienda kuGMB, GMB inonitora ndisina kuhora, ndisina chandinacho here. Ende mashoko anorwadza. Tichidzoka munyaya yedu, kupondwa kwakaita mukomana uyu, pane chaakatorerwa here mukupondwa kwaakaita zvainge ainazvo? Sokwakatongoti tongoziva kuti imari. Zvimwe zvizhinji tinoona zvakanga zvaiva zviripo. Ngareva nhema achiti pane chimwe chizhinji chakaenda chatongwa imari yake yavana kuti chaiva $2 chaiva $3 hatizivi. Mukomana uyu akaponderwa kupi? Hakuzvichava nekuti nditi ndepapa kana nditi ndakasvika apa handina kusvika apa. Indi baba munhu ake naingova kuno kumba. Asi akachengetwa zvake? Kuchengeta takachengeta. Alright. Tinotenda nemashoko amatipa. Asi imi makaona body view here mukomana agovigwa? Body view hatingana kutisaridzana kuonesana nekuti zvakaitika ndezvekuti tisaidogwadziwa. Tikatoti hai zvingodidi achengetewo zvinongova zvingori right. Tikatarisa tikatenderana kuti hai achengetewo. Vakaona vana sekuru nana mbuya. Alright, asi kubva afe mufiwa hamuna kumboonawo zvaanga akaita? Haina, ndinamboswedera padhuze naye ndaidoona kuti zvaindigwadza nokuti munhu wanga ari closest neni. Alright, makasimba here baba? Ndosimba mukadiyo. Ava tinofara. Ndingada kuzivawo kuti muri chimufuwi magarisiro amaitawo nemushakabvu wedu uyu nemamwe mashoko amungadewo kutaura pamusoro pechiitiko ichi chiri kuitika mudunhu rino reZvishavani. Mimi ndivatezvara vangu, baba wake yadzanze mudzimai wangu zvakabatikana. Ndosaka mamuti wandichibvunza kwanda kuti zvinhu zvamunotaura izvi zvozotibatsira pakudini, because kana ukasvika pachiitiko chakadai ukaona munhu achiuya unogona kuti achakupawo ruoko rwokuti pakuchema kwako nepakutsimbiridzwa kwaunenge waitwa maybe mangwana anogona kufuma akuburitsa. Nhasi uno kunonzi anorarama ndeane mari, asina mari hararame. Togona kudai nhasi uno tichimira chiti nyaya yedu kumapurisa, ani mangwana tifuma tichingwa vanhu vaita kazovashaya pokuinda tee tisina. Kuti kana imwe muinewe muchirevesa mune chinhu chamunoda kutibatsira, funga muchatipukutawo misodzi yedu. Kuti kana imwe musingarevesi pazvinhu zvamuri kuita, mheme atirwadzisa ende tichava neronda ende tichaisa chidzidzo
chisiri icho pamusoro penyu. Mamwe mangwana munozogona kuuya mudunhu ratorarama togona kungoti isi patakaitirwa chinhu chisingaiti. Kana nyaya yedu ikange yabuda zvakanaka tinotenda nokuda kwokuti ukatarisa pano pamba kuna baba, kuna mai nouyo asingakwanisi ari disabled. Baba namai vanga vari right but nhasi unova vadisabled kureva kuti mutoro uyu sezvo tatarisa kuti tichine wechidiki achiri kukura afa asina kana mwana kana chii, achinotarisa kuti tichazoonawo chimwe chiitiko. Ndiyewo chamira pano pamba pachaitawo chiremera pachavawo nezvinoita kuti vana baba vakachema kuti mombe dzadai, madhongi adai, chakadai, panoda kucherwa mvura, panoda kutemwa huni, panoda kuakwa imwe imba, iye anga achakopawo upenyu hwaanoona kumba kwevamwe. Saka chinhu ichocho mumwoyo mangu chandisiira ronda risingapori rokuti dei kuchinzi upenyu hunongokaruka mangwana wafuma waine mari, ndachati ndachinja ndoita mwana wavo. Kuda kuchinja kwandaizoita kusandura upenyu hwandiri kuona pamba pana tezvera wangu. Ndinotenda. Right baba, tingade kuziva kuti mune mashoko maviri matatu mungade kutaura pamusoro pechiitiko ichi, mafambiro achakaita kana kuti kudzokorora kwazviri kuitwa kwekuti vanakomana vari kupondwa mudunhu rino. Ine mashoko mashoma zvandingangotaura ndokuti handina hangu kutanga kuzvinzwa pano. Nyange zvava zvakaitika munhu akanzi apondwa Joni, ukanzi apondwa kuBhindura, ukanzi apondwa kuSouth Africa, zvinongova zvamwe chete zvanofanira kupondwa kudi pondwa because iwono wakatarisa mwana wangu aenda kunoshava ati woudzwa kuti mwana wako atoshaika aurawa. Chirwadziro chinofanirwa kuonekwa. Kana tikati zvemuno munyika ndozvinofanirwa kuonekwa nehurumende, tikatiwo zvekunze hapana chatingati because hurumende haingapinduri zvinhu zvekunze. Saka ndinotarisira kuti isuwo pane zvedu zvatosangana nazvo nezvimwe zvatinozoona kuti chinongava mabhawa iwawo inoenda vana vedu akavawo nemutemo pavawo nesecurity yakakwana. Security yachona iyo inonzi ndiyo security dzinongova ndiwo mamwe vemhondi dzachona vanodocontributa kudoziva kuti uyu munhu apinda anguri atenga ane mari. Saka panofanirwa kuongororwawo hurumende weipindire pachiitiko chakaita saichocho. Kuti zvinhu zvifambiswe nemutemo kuti munhu anozongosarudzwa kuti aise security pabhawa ipapo afanira kunge ari kusarudzwa neprotocol chaiyo chaiyo, pave nemarules. Nawa tatenda baba nemashoko amataura. Mukoma makasimba here? Mukoma, tingada kuti mutaurewo kumhuri yeZimbabwe magariro amaita namukoma wenyu, uyezve kuti kuvape hwake muupenyu hwenyu waibatsirudza chii mukati mechiraramo chenyu, uyezve kuti marasikirwa nei nekushayika kwaakaita. Kwaitawo kushayika kwangazi zvinokurwadza here? Waikubatsira nei? Chaikutengera? Dzinire zvaro. Kwai wainditengera. Kwai waikutengera chini? Hembe. Right, muri yeZimbabwe muri kuvaona mukoma wari panapa. Mukomana akashayika akapondwa uyu ndiye aivachengeta, ndiye aivaitira zvese, even kwanzi paridiwa zvakadai kuzvipatara kana kupi zvinoita kuti upenyu hwavo urambe uchinda mberi, ndiwo aivaitira. Saka kurasikirwa kwaita upenyu kwaakaitwa namukoma wacho ndimukoma muningina, kushayika kwakaita munin'ina wacho zvinoreva kuti havasisina munhu angavaitira izvozvo. Saka takutokumbira rubatsiro kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti mubatsire mhuri iyi nepaunenge wagona napo. Tatenda. Mhuri yeZimbabwe panapa takukurukura neumwe wemudunhu rino, vachazviadhiresa ivo kuti ndiani. Tokumbira muzivise mhuri yeZimbabwe kuti tiri kukurukura nani zvaizvezvi. Muri kukurukura naFlorence Chuma, mupurisa wamambo watumwa naChief Masunda kuzomirira nyaya yakaita sei. Alright, tisati taenda kure tambokurukura nevatakurukura navo vachichema-chema, hanzi ma10 kg ari kudiwa kwamambo vanga vachichema-chema. Munokwanisa kuzivisawo mhuri yeZimbabwe kuti angave ei kana mune ruzivo? Ma10 kg hanumazivi. Alright, chitaurai zvenyu zvizere. Neso mupurisa wamambo ndangofambira kuona kuti dunhu redu raipa
vana vari kupondewa, vana vari kutoregwa mafoni, nyika yose yemunomu yaipa. Ndanga ndichikumbirisa kuti chief wedu napurezidendi wedu vavone zvokuita, nokuti izvezvi tichitaura kudai pano mumwe akatopondewa madeko pabhiriji panonzi pana Save paMusipani. Izvezvi kutaura kudai nzvimbo yekusposa kukware, vana vari kutoregwa mafoni, vari kutoregwa chinyi zvese, uchirohwa usiku uchidini. Saka inini ndauya kuzomiririra nyaya iyoyo kuti ndaichikumbira kuti sezvo tigere mudunhu rapurezidendi, purezidendi wedu haasi kure, ationerawo kuti mabhawa awa anenge akamira sei, anoita kuti vana vedu vapondewe, vaurawe. Alright. Vanhu ava vari kuponderwa pamabhawa here kana kuti vari kuponderwa pasiri pamabhawa? Nekuti vamwe vangu vachiti hatina idea yekuziva kuti vari kuponderwa kupi. Apa ini ndingangoti wakaponderwa pabhawa, nokuti ndakazotumwa makuseni kuti mhanya unotora information, ndikazowana bhudhi vacho vanonzi Clever ndo vakanipa nhamba ndikapa Google BU. Ava vamwe vari kubatiwa paMusipani pachitondo apa, vamwe vari kubatiwa road official vachibva kumba, vabereki havachaburuki, havachafambi, ukangofamba rwani unotoregwa chiunhu chaunenge unacho. Alright, pabhawa apa pakake chingani pachiponderwa vanhu? Uyu watoti nhasi wapondewa pamadheira ndewetatu. Ari muchipatara izvezvi? Uri muchipatara, aponderwa paMusipani. Alright, saka vakaponderwa pabhawa apa wechi3 vese vachifa. Alright, mashoko anorwadza. Saka mashoko amuroda kusiya kumhuri yeZimbabwe, mashoko akaita sei? Mashoko andoda kusiya kumhuri yeZimbabwe, ndanichikumbira zvedu kuti mapurisa chaivo chaivo ngaamboonawo kuti shuwa nzvimbo haisina kumira zvakanaka. Vakabata munhu anenge aponda munhu, vakabata munhu anenge atorera munhu foni, vasavadzosa. Tinoti tikangoona munhu akaponda munhu totomuona ari kuno, tikaona munhu akatorera munhu foni tomuona ava kumba achinyang'anya. Hatisi kuti vanoregedzwa sei vanhu vakaita saivavo. Alright mama, tichidzoka pachiitiko chaitika chemukomana uyu, makaonawo here bhodhi yemukomana asati avigwa? Hai, ndakaona vatotora vabereki vacho. Vatotora vabereki vavo, asi kunzwa kwakaitika chiitiko ichichi, akaponderwa kupi mukomana uyu? Pamadheira. Pabhawa ramuri kutaura iroro? Alright. Red Parrot. Zvinonzi chii? Red Parrot. Red Parrot ndo zita rebhawa iri? Alright, tatenda. Hamunawo mamwe mashoko amungada kutaura here? Mashoko andoda kutaura hedu ndokungoti hai, izvozvo zvatadotaura ndizvozvo, plus haisu tongokumbirawo sapurezidendi wedu chete ndiye unotikwadza, nokuti tiri mudhuze napurezidendi, nyika yedu iri kunyadzisiwa nokuti vapurezidendi vedu vari padhuze, vari kunyadzisa purezidendi wavo. Alright, awa tatenda mama. Iwo ndo marata ake awo ari pamusoro, awo ndo madhofuremu ake awo anga achida kuti agovakisa. Saka izvotokwidza toenda kwakanga achivaka imba yacho musoro. isu vehadzira re263 tinoenderera mberi nenyaya iyi tichifamba nemunin'ina wababa va12 zvichireva kuti vanga vari baba va12 ndivo vanenge vakatitungamirira vachienda kunotiratidza zvinhu zvaishandwa na12 nemaoko ake. Zvinorwadza, zvinosiririsa, ndatingoti rest in peace kuna A12. Mhuri yasara pamba apa yarwadziwa zvikuru ende vari kuda rubatsiro kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndatizamei nepese patinogona napo kuti tabatsirana nevamwe vedu. Nyaya iyi yarwadza isu tese nekuti tese tasiyiwa tine ronda pamwoyo. Zvinorwadza, zvinosiririsa. Apa taifamba nemunin'ina wababa vaA12 chireva kuti ndibaba vaA12. Ndatinzwei zvavachataura. Saka ndiye ingachira gumba. Apa ndipo Nakwenda kupa tutaura. Iri ndio gumba retoileti yake yanga achida kuvaka. Aizvotoenda pamba pake pangada kuvaka. Pana apa ndo paanga achikanyirira zvitinha zvake. Isu sevehadzira re263 takaramba tichifamba nababa vaA12 vachitiratidza mabasa aaibata nemaoko. Izvi zvinhu zvaaizvivakira iye
changa chiri chishuwo chemwoyo wake kuti imba iyi ipere netoileti yataratidzwa kuti ipere nekuchengeta vabereki vake, achishanda nebasa remaoko, achienda kumaricho achizama kuchengetedza vabereki vake nepese paaigona napo. Zvino zvaafa hapasisina achakwanisa kubatsira vabereki ava vari kuchema kumhuri yeZimbabwe. Iyi ndiyo imba yake yanga achivaka yaatosiyira munzira iyi. Ndiyo zvino kana tobva pano apa toenda pamba pake patakamuradzika. Todzokera newo. Zvaiko zvino takuenda kunoratidzwa kwakaradzikwa mushakabvi wedu iye akafa achipondwa. Nyaya iyi inorwadza, inosereresa, inogumbura, yarwadza vanhu vemuZimbabwe, inosereresa, inoshungurudza, inorwadza zvikuru. Zvinhu zvinenge zvisina kutarisirwa nevabereki vemunhu kana vavakidzani vanga vachikomplena, vachichema-chema, vachiti tomuwana kupiko munhu anenge a12. Vabereki vake havakwanisi kuzvishandira ivo nemaoko nekuti vane matambudziko anotovanetsawo. Baba vari kunzi vakazvimba makumbo, havakwanisi kufamba kana kunochera mvura. Amai ndo vanga vachinzi vane chirwere cheBP, saka makumbo nedumbu zvinogara zvakazvimba. Vobatsirikana sei? Inyaya inorwadza, inyaya inosereresa kuti iye anga achibatsira vabereki vake, mukoma wake anoraramiswa neurema, haakwanisi kuita basa iriri, saka anga achiriita wachona ndiye akapondwa mushure mekunge ashandawo tumari twake vavengi bva vamuponda apo paaida kuzama kuti apedzise kuvaka imba yake yaaizvivakira. Vadikani, tokumbira kuti zvonofunga comment section, vanogona kubatsira nepavanogona napo ndatibatei vanonzi maitsapi vane nhamba dzakanyorwa nered idzo. Tibatsire family iyi, tibatsire hama dzemushakabvu wedu atisiya uyuyu. Vadikani, kana watadza kubata ivo dzangu dzahatirari dziripo pascreen apo dzinenge dzakanzi Hatirari contact. Kwaitika nyaya ikoko tinosvika tichitora nyaya sezvairi. Apa tatora nyaya iyi kuzvishavane. Vanga vachikomplena vachiti makesisi aya awandisa muno munzvimbo yezvishavane, but ndationei pakaradzikwa iye a12 ende makesisi aya opedzwa sei muno munyika yeZimbabwe, nekuti zvarura kwese kwese kuri kupondwa vanhu. Hapapere wiki pasina kunzwa usina kunzwa kuti kwakadai kwapondwa munhu. Ndatimbonei pakaradzikwa a12. Apa ndio pamba patakaradzikira mukomana a12 Ncube ipapa, inova ndiye akapondwa wacho. Hamunawo mashoko amunoda kutaura mhuri yeZimbabwe? Kumhuri yeZimbabwe tingaite chichemo kuti kana muchionawo zvinhu zvakadai, dai taikumbira kuti humwe chete chaihwo, husunungugwe huve hunotipawo chakanaka pakuti tibatsirwe tose mukati memhuri yedu yeZimbabwe. Pakutambudzika kungatamba kuchitambudzika vana vachirasika, tichiramba ichiti tisu vanhu vakuru tingogadzirisa pasina chinobuda patiri vanhu vakuru vacho, tichingobudzana kuti zvinobuda pasina chinobuda, asi tichishaikirwa navana vaduku. Zvinorwadza kudai, ndatenda.